murume aita zvichikorokoza nzvimbo yavaikorokoza yange isingatenderwi nemapurisa. Mapurisa achibva asvika vakomana ndozotikana vakomana vemabhandi vachinge vasvika vanoziva kuti ratove jeri nekuti yatikuparapura panapa imbosva. Achibva atanga kutiza murume uyu paakatanga kutiza akatiza achiona mapurisa ari kuuya hapana pane chapinda ndobva ananga mudhemu remvura ndo makanopinda ndobva afira imomo paka achitiza mapurisa achibva anyura ndokubva afa ndokubva asiya mukadzi wake ane makore anotengera pa 40 years ichienda kumberi. Okay. Anga ne muri yakura sei? Anga ne mana 2. Ndobva asiya mukadzi uyu asara pamba ndiye mukadzi iyeye iko zvinoshi. Vakomana vakuita sei vari kutsvaka urudo panani pana amai ava ndobva manopinda Tezora nemukwasha ndobva vanosangana mumbomo. Vasangana mumbomo pane varume vakapinda mumbomo aigara achipinda mumbomo Sereki mukwasha kurasa pavarume vapinda mu vese 33-34 years. Okay. Vakomana vari kuda kudenderana kudaio asi vari Tezora nemukwasha. Mukwasha akatanga kupinda nditezvara apinda ndiye angangonziwo nasipinda ibata akagara achipinda mukwasha pakapinda noziva makonazi ese nekuti agara achipinda achinopinda ari kuona mune munhu zvino mukwasha akabvaiswa pakona naTezvara ndobva rowa huru weke akutadza kufema ndobva aruma aTezvara nzeve asati aruma aTezvara nzeve akarononga bhemba mumboma anonyatsoziva kuti apa pane bhemba apa ndobva atora bhemba iro ndakatakabata mutevu vachizama kuti achatorerwa bhemba kuitika zvese izvi mudzimai ari kupi ndobva arwa basi ndokubva asiyira mumba imomo. Mukadzi achibva arwa pasi mukwasha naTezvara ndopakasara paipai uyu abata vanetsana bhemba hapana patakasvieresa vakadochekwa naro maoko vese asi Tezvara vakazorumwa nzeve nemukwasha. Vakazivana sei mumba manga mune right here? Mumba vatosa avanologara munzvimbo imwe chete. Akanyemba chete kapinda muri vatoda kuzari kanyemba. Ukwasha neutezvara wevanhu vaviri wakamira sei? Kuroorerana kuti umwe akaroora asisi wemumwe mufamily. Okay. Right? Papa. So nyaya iyi yaitika yakazofamba sei? Saka iko zvinozi nyaya iyi varoda kuzama ari kutsvagwa mukadzi kuti vataurirane kuti nyaya yakamira sei but nyaya iyi kumapurisa havana kuenda. Haina kuenda. Nekuti chavari kutaura ndechoti vagari vemunzvimbo manje vari kuti amai tofanira kuti titaure nawo nenyaya iri kuitika nekuti mumba muri kuzivikanwa kuti mune kupindana nekupesana kwakawanda kuri kuitika. Saka vanhu vari kuti mangwana panogona kumuka pakaita sei pakafana pamukwasha naTezvara vakapinda mumbamo. Mukwasha ndiani mukadzi Tezvara vakamboita mukadzi asi havana mukadzi komba. Okay. Tezvara havana kuroora. Saka munhu vakamboroora but vachisina mukadzi zvimwe kuti kavaenda uko vaitotonda wana kokutambira unoona kuti chi asi munhu akatanga kudana nemukadzi ndiani? Mukwasha. Tezvara po wakarumwa nzeve iri sei? Yakatokwachuka wakochirwa nzeve ndichatokupai Zimbabwe paningipi pachaneo nzeve yaTezvara yakakwatsirwa nemukwasha. Nyama yacho iri kupi? Pachina yakadonha. 7 minutes 11 ndopafika nthawe pali manje vapindira vasaura vedu ve First Clean